Changabira. Baba vakwirira atezvara nemudzimai wavo. Vari kuti vakakonana nemudzimai wavo, mudzimai wavo akaenda kumusha kwaatezvara. Aenda kwaatezvara, akadanwa, akashedzwa navatezvara kuti aendeko. Akasvika akati atezvara achikumbira kuti vagadziriswe nemudzimai wake. Tezvara akati aiwa, handina kuda nawo kugadzirisa, ndikuda pfuma yangu. Ndobva tachibvunza panopadaro kuti mudzimai wako uri kuda here kuenda kumurume wako? Mudzimai akati murume achada. Satezvara taura pfuma, saka uya anga akwira achi ndandoda mudzimai wangu kuna atezvara. Zvino mudzimai ati hatisi kukwanisa kudzokera kumurume, murume achada. Kune vana vaviri. Ndizvo here nhai baba? Baba, ndimi baba wamhuri. Ndizvo here zvataurwa nemwana wenyu? Saka pfuma yamukuida ipa? Kana kuti zvapachena kuti imi maane mumwe mukwasha avepo, nokuti pfuma inotaurwa mwana mukadzi womunhu ari kumba kwake. Kutaura pfuma munhu asipo kumba, imi matora mwana wenyu moti mukuda pfuma, mwana wenyu weti murume handichada. Izvi dai zvinotiratidza kuti baba maane mumwe mukwasha. Chiwedzera Changabire ari kutotaura kuti iye kutotora mudzimai anga murume wechipiri. Kana kuti murume wechipiri akutosiyiwa kwakutoenda kumurume wechitatu. Ndikadyise wavo. Mazvinzwa here baba? Isu hatiporomote kuti vanhu varambe vachidaro. Tikuda kuti tidzore kuti zvirwere zvite zvishoma. Saka izvi zvikuratidza kuti imimi muri pabhizinesi nemwana wenyu. Asi hatigone kumanikidza futi kuti mwana wenyu dzokera uku. Handidizvo? Iwe hatikwanisa kuti iwe mukadzi ngaadzokere. Asi iwe dzokera unagara. Zviri nani utore mumwe mukadzi ugare naye. Pari nhasi hatina kuona une mhosva. Imiwo hamuna mhosva, ibhizinesi. Asi pane pamwe painojanjuka. Hatikwanise kana kuti tiwedzere kuti uyu ngatichajei. Imi kana muchida uyu ngaadzokere kumurume wake, tichaja pfuma. Asi mwana wenyu uyu akamubata, kana akambobvisa dhora rake, akamubata nemumwe murume, ari kuuya muno naye mudare. Mota asati raibva. Mota yenyu izoibva muna November. Mai,